I'm out it in another place. Just at a pace you can never erase. What I say? Stand tall, roll up, voice up, rise up your night. You're a survivor, you are a fighter, I'm not cheaper. Roll up, voice up, rise up your night. You're a survivor, quit on my I'm not cheaper. Don't let yesterday take up too much of your daily today. Yeah. The failures you made take up too much of your coming success. Yeah, the thrones on the mountain, where your throne, don't be shy. You'll be amazed by what life is like. Only if you try. Roll up, voice up, rise up your night. You're a survivor, you are a fighter, I'm not cheaper. Roll up, voice up, rise up your night. You're a survivor, quit on my I'm not cheaper. Open your eye, baby. Sarora kudraga baby. Kumbugaya chikocha kari, chimbugaya wokamoti gari. Totisia life quickly. I see chimbo ita simbi. Chimbo tenga chirigi, umbo tindini. Dini uya. Roll up, voice up, rise up your night. You're a survivor, you are a fighter, I'm not cheaper. Roll up, voice up, rise up your night. You're a survivor, quit on my I'm not cheaper. Don't let yesterday take up too much of your daily today. Yeah. The failures you made take up too much of your coming success. Yeah, the thrones on the mountain, where your throne, don't be shy. You'll be amazed by what life is like. Only if you try. Roll up, voice up, rise up your night. You're a survivor, you are a fighter, I'm not cheaper. Roll up, voice up, rise up your night. You're a survivor, quit on my I'm not cheaper. Survivor ndimaiti tava ndimiu Keti family. Hai vakaimba zvinonakidza izvi, inonakidza song iyi. Guys, tichangodzoka zvakare, tichangouya dedzai vamwe vanga vasipo kutadzoka, dedzai Saturday guest wedu vanga vatomirira dedzai vamwe. Titaure nyaya yaDhiki uyu, Dhiki. Ngataure nyaya yaDhiki uyu. Tiwe kuti Dhiki unozvifambisa sei, nhai munongotora mari yavanhu vakawanda kudaro, ongoningirira. Daro aiwa hanzi mavhisi ari kudonha. Aiwa isusu hatite zveruvengo, isusu ndoga I always tell you guys, panapa we don't atite zvekuhotspotana, handivana zvekuhotspota hatred. We don't keep grudges, we don't do hatred. Handitika we support munhu wese, and that's what we are, unless uri mudiaries wefake, kana usiri mudiaries wefake, uri mudiaries chaiye. We don't get into magrudges that singazivi, we don't take nyaya dzatisingazivi, we support everybody. Tinongoridza music yemunhu wese. After all, music kana chindinakidza ndisingakunakidziwe bho, handitika asi tinongoridza vese pano, nevamwe atisingambozivi tinongoridza music techingonakigwa naye chingoenda, handitika I don't think there is any grudge that is worth keeping for I don't think so. Inini hangu kwandiri inini, I don't think so anyway. And this TV. But anyway, mwenye is entitled to his or her opinion, and this right. That's why guys, things were Dhiki kuti zviri kufamba sei kona Dhiki uyu. Dhiki zvambofamba sei kona. Asinya nyika na ndimunya sondudza iwo. Kune munhu mubereki munogara pasi unotumidza mwana wake kuti Dhiki. Wonai zvakuita Dhiki hedu uyu. Unonzi Dickson zvidzai uyu. Wonai zvakuita Dhiki uyu. Wonai zvakuita Dhiki. Akutotora mari dzavanhu, hachanoboori chimugodi, chiball chaifunga kuti aisi. Antimaona haachanoboori, akunyepedzera kuhamene makorisa, kutora advantage yevanhu vanenge vachitwa nekuti vari kuAustralia. Andimaona handi vakwanisi kuti vauye vazoona mari wapiwa, mari watora. Apa chinzwai guys, nezuro
Hesikani Kero umbonipa music yako ina ndina music yako ini pana pandoridza vanhu vese. Kero unipewo music yako please ku WhatsApp kwangu please. Naye Murora umbondikandirawo music yako tipone tichitomboidoba panapa isi panapa tinotongoridza yese. Tinongoridza yese. Hanzi yo iket family chete. Hanzi rewind please timbotamba 5 minutes. All right. Ndakuridzira pakupera kwezvingikiri pakupera show. Ndobva undi remind ndobva ndakuridzira. And tika isusu we just support tinosupporta munhu wese hatina zvokuti chiko hatina ma enemies acho atitomadi ma enemies takaita zvikakwana. It's now happy pano. It's now love chete. And tika takatoita let go kune vakatotadzira tikatoregerera zvinhu zvedu zviri kutongoendeka because takaregerera we takaita let go. And tika right. So guys kana uripo diki wanetsa diki kana uripo wakabigwa na diki because diki officer nakutaka kuzvitira kune vanhu ava kuna mai moyo ava vega nefamily yavo. Dick agara anotongozviita every time kuna vanhu vakawanda but vanhu ndofunga vasikatauri please. So guys kana makazviti kuona Dick please kana makazviti kuona Dick motifonerawo motaurawo kuti Dick zviri kufamba sei. Vanoziva Dick zvidzai muudze kuti Dick live yako yapo Dick yapo live yako nezuro chinzwai guys nyaya ndatindainzwa iyo yangu ndikatirega ndibate Dick nyaya idi tinzwe side both sides kuti Dick unoti kudi ndapiwa nhamba. In fact ndo vakandifonera vamoyo vacho vamoyo nemukadzi wavo ndo vakandifonera ndobva vandiconnecta moti vanozvita sei ndokundiconnecta naDick uyu ndaconnectiwa naye ndatomubvunza naiva Dick makadi yenyu azvidzai kune customer yavakatorera mari hamuna kunoboora mugodhi bo saka ndisikuziva kuti zvoitwa sei mari makatora pave nenguva mari munayo saka moti vanhu vaite sei nemari yavo because zvakangoipa kuti mukanganzigwe bhizinesi renyu nekuda kwemari chingodzoserai vanhu itaichi maarrangements emudzosere mari yacho zvikanzi ine madzava nditombovazivi vanhu ivavo ngavatumire proof anditombovazivi ndikati ambovazivi ivo havana kuziva kuti vaDick ava tanga tatombofondera sekretary wavo before sandaconnectiwa. Sekretary wavo akakonfirma nyaya iyi akati ndotovaziva maimoyo ndinemwe payment yavamoyo ava yavakambototumira through kwandiri sekretary wavo saka aini ndoshiya kuti zvinofamba sei kuti varambe kugadzirikwisira vana vachibhoo ravo hanimoona. Ndikati kuva Dick ndataura sekretary wenyu zvikanzi ndezvavo izvo vanhu ivava nditombovaziva muri kutaura moyo vavo ngavatosenda proof. Alright vamoyo vava tumira proof yose ndamuforwardira zvikanzi ndivazivi naimi mapepa yaproof andaposta yaya munhu angaramba achitanza handivazivi kuti mapepa aipuwa nezita rake and everything zvese namba dzake everything kuramba kwanza nditombovazivi vanhu ivavo moza ndakagwadziwa. Ndikati iadvantage kai yekuti vanhu vari kupi vanhu vari kudiaspora iadvantage hachadi kuvaisira chibhorani chavo handiti maona saka hazvina kunaka. Isi tikangotaura iti Dick zvaari Dick ndakaoma musoro handiti isi todii regai tingoyawo panapa tingomitawo famous kuti musashanda nemunhu wezvibhorani uyu guys unonzi animira chioni kana muri kuda kuisigwa mabhol enyu zvibhorani zvenyu guys musaenda kunoisigwa naningirikiri na Dick ndewe kambani inonzi ndimboitsvaga zita rakambani yake inonzi aniko yakangonzi ball drilling yakanzi ball drilling amene kubhuruwa yuko musashanda nevanhu ivavo ball inonzi ball wati drilling yoyo musashanda nekambani ndeyematsotsi munodyirwa mari. Dick akadya mari yavamoyo namai moyo haana kana sendi kana basa rakaenda kana kumbonosaveya kuti ndichaboora papi haana kana kumbonosaveya hanimoona kuti ndichadrilla papi saka musashande nawo regai tidaidze kola yedu tinzwa kuti kola yedu nyaya yakafamba sei nokuti mari inongorwadza munhu wese ndochokwadi chiripo ngataure chokwadi guys. Hello makadi yenyu mama maswera sei kana mamuka sei kwenyu ameno kaswera tauda kugadzirwa aizvo alright okay mai moyo tinokugamuchirai pachirongwa panapa pauya nenyaya yaDick dhongo uyu inonzi Dick uyu Dick naimiro zita rekuti Dick ndote gaya akanzi Dick hadzina kukwana murume uya saka tinoda kuhwisisa kuti nyaya yake zvakafamba sei tisanangurire kuti chichakaitika panyaya yaDick nemari dzamakamupa makapanana sei zvikazodii tisanangurire vanhu vanzwisise hakuna kambani munhu anofanira kuenda kunobhoregwa chibhorani nanhingikiri naDick uyu hakuna hanzi Dick atojaira kutsotsa vanhu chokwadi chocho makadi zvenyu madiaries ndilumwe mudiaries zvangu but handikwanise zvangu kutaura saka ndingori kumuteerese zvangu ndichipedza
Saka zvakaitika kuti tizivane naDickson muna 2015 naMarch takaenda kuZimbabwe nemurume wangu mid-March anova Mr. Moyo naMrs. Moyo. Ndobva taenda tanga tatenga plot in fact before that kuno pane munhu akatodza kuti ari kutengesa plot ndobva tabhadhara. Ndobva tati because taiva nemusha saka taiva nemombe tikati so tikawa nzvimbo yakakura zvinotibetsera kuti mombe dzedu dziwanewo pekugara zvakanaka. Ndobva taenda kuZimbabwe. Taenda kuZimbabwe zvakanaka tibva tasvika tikanoona lake yedu tikaona kuti hai nzvimbo yakakura chaizvo. Ndobva tazoti tiri kuda kusiya taita seita it's okay. Ndobva ndati kune murume wangu handiwa ari kwaBravo kana kuti vamwe vanhu vanodhirila mabhoo vane mazita vatoziva munomu. Ndobva murume wangu ati it's okay taurirana paya. Saka tawirirana kudaro Bravo vaya vanoti motsvaga savhaya wenyu munotanga masavhaya nzvimbo usiku zvatinongoita tinoyazodhirila matoita sei masavhaya nzvimbo zvakanakawo zvikadodaro imomo maBravo maiva nemazita emanhamba evanhu ekuti unogona kungotora nhamba ofonera sevhaya. Ndobva tangoonawo pakawanda takanhonga zita reumwe wainzi Ncube aigara kuEntumbani lawayo. Ndobva tapoti angatifonere uyu Ncube uyu akati it's okay I'm available tomorrow because sezvo vanhu tataita zvekuenda tichizofanira kutsuka. Ndobva tataita zvinhu zvinosika vatawana iye Ncube zvakanaka usvikadi tikatoarenja akati mangwana mouya kumba kwangu Entumbani tapiwa address taita sei totombuda pakuseni tobva tonosevhai aiwa zvakanaka usvikadodii. Tabva isusu kumba tikakuya mbva tasiya tapaka mota yedu kumba kwavo kuEntumbani. Ndobva tatora mota yavo yavaishandisa ndobva taenda kusite kuCholocho. Tichienda kuCholocho kuya kune maplots vasvika vasevhaya mvura taiona zvakanaka usvikadodii. Sevanhurume vaitaura nyaya dzavo idzodzidzi vakati toda kudhirilwa nani zvikanzi nemurume wangu taida kudhirilwa naBravo nemurume nababa vevamwe vaya but umwe munhu wandoziva anodhirila anonzi Dickson Shitsai atori kuCholocho izvi atori pasaiti. Murume wangu akati anodhirila zvisi iye anogona kuita casing because nzvimbo yacho ine jecha saka inoda kukeswa kubva pasi kusvika kumusoro. Mvura iri kure nzvimbo idzodzo takatoibata mvura kuma 80 meters saka taifanira kuchera something like 110 kuitira kuti tiwane allowance yemvura yakawanda. Zvikanzi Bravo akukesa ndibaba vaye. Saka ava vanhu savheya uyu makabhadhara mari kuti angosavheya chete? Savheya yaiva $60 ma-US time achaitoshanda ma-US mu2015. Okay. Ndobva tabhadhara mari yake. Saka ndobva vari kutaurirana vanhurume asi inini handina kufara nazvo asi kuti ndipindire pakati pevanhurume zvakaita sezvandinetsa ndobva ndanyarara. Ndobva vapanana manhamba vaita sei vaita sei. Takatoo nemurume wangu ndikati ini Moyo handisi kufara kuti tingapiwa munhu anodhirila bhoo wemusango. Hatina kumboona kampani yake, hatina kumboona mota dzacho dzinodhirila. Una Bravo unosvika ikampani plus mota dziripo. Murume wangu akati kana iye anzi anogona zvakazodai munongozova varume vane nharo. Ndikati apinda ndinoti hepi zvikanzi saka mangwana totoenda kunobhadhara deposit. Akati munotanga mabhadhara deposit zvisinei akazouya mudikiri wacho diki uyu akazosvika pamuri hatimuzivi hatisati tamuona. Saka maibhadhara deposit kunani? Saka vakufonerana nemurume wangu handi vanga vapiwa manhamba naNcube uya. Vavapiwa manhamba zvikanzi munoita paofisi yakati kuBulawayo ndopamunonobhadhara mari yacho deposit. Ndobva murume wangu afonawo zvishuwa mbva adayirwa nemukadzi uya handingatamutaura zvangu nezita. Ndobva adayira mudzimai uya zvikanzi hazvishuwa mari kuti munoya muzobhadhara panapa. Ndobva mangwana taenda kubhenki time iyoyo waitotora taishandisa Barclays Bank waitoenda unotora cash yaunoda palingi I think waitokwanisa kutora kana 3 kana 4,000 I think 4,000 that time. Ndobva tatora 2,500 US. Ndobva taenda mamanzi mari mangamanzi mari yese all in all rese ranga rakanzi 5,000. Saka takabhadhara
2,500 first because I was mistaken. Ndanda kufungira 2,000 mumangu ndiazondikoreta akati no yese mari yanga yaka 5,000. Alright. Ndobva taenda ne 2,500 maoko. Tasvika paya paofisi yaiya. Tapinda mukati. Saka ndobva tabvunza zvandamu mamuri kuda ndemo mani moziva kuti kuZimbabwe vanosheya maofisi vakati one day. Pinda muya tanosvika tsvagawo nhingi svikanzi namai vaivai ndini surprise to me mukadzi uya uya ndomuziva mani ndakambomuona before vaisheya another office namai guru vangu vaisona iye achigadzira macertificate ekuti kana uchida kuita kampani anogadzira certificate akatondigadzirira certificate mukadzi iyeye ndopamuri pano svikanzi takatama kuya maimoyo ndokwatava kunoku yevo ko uyu makuita zvemabhoo svikanzi no ini ndinoshandira muofisi munomu Dickson ndinomubetsera secretary wake ndinotora mari dzake asi ndine zvangu zvandinoita basa rangu muriziva maimoyo ndikati yevo kuna vamoyo oraitisa kuchukuti kana zvakadaro uyu mukadzi uyu ndomuziva vamoyo uyu maybe zvingatotibetsera moyo akatoti handiwaona kana uchiziva munhu uyu at least maybe Dickson uyu achanyara achaudzwa kanevava kuti ava vanhu ava ndinovaziva asi mukadzi uyu haana kuziva kuti isu tinogara kupi naDickson atumuudza kuti isusu tabvepi zvakadaro zvikadaro ndobva tabhadhara zveshuwa ndobva atondinyorera marisiti Dickson akabva tamufonera paya akafona vauya zveshuwa vamoyo namai moyo vabhadhara mari yavo zvakanakawo zvikadodinda kutogadzirira kuti ndinodini ndinodhila bhoo ravo zvakanakawo zvikadodii tatobva paya nemufaro taenda kumba tagara yatova yanga yava month ya March takutopinda muna April saizofanira kusumuka kuma-10 April tadaro paya akati ndichiri kungodhirila bhora ndiri kudhirila kwanisa ndapedza plus imwe material yenyu ndinotora kuHarare iwawa mapipes acho anoda kuti ndinotora kuHarare kuti hatina kana kumbofungira zvakaipa isu tangoti aiwa munhu ari right zvakanakawo zvikadodini nguva yatokwana yekuti tichisimuka ndikati kuna moyo usataure kuti isusu hatisi vemuZimbabwe plus hatipo ngatinyararai ticharamba isusu Dickson hatimuzivi kana nanhasi moyo haamuzivi anotoziva Dickson ndini haana kumbobvira bhela kuti timuone Dickson uyu alright isusu tachigadzirira tadzoka because moyo aifanira kuenda kubasa ofu yake yanga yapera tadzoka moyo atanga kuenda kubasa tiringotaura pamawhatsapp ndobva azoti pamari yenyu ndiri kuda imwe mari kuti mupezise mari yenyu because angati mukandipa deposit munozopezisa balance ndachera tikati it's okay ndozvakanaka akutaura mastatement manje material yenyu iri kudhura mapepa amuri kuda akawandisa because I used to dream 60 meters ball kwenyu kwakarebesa autotaurawo mastatement but mastatement acho kana iwo uchiziva site yako unenge uchiona kuti asi ari kutaura zvinhu zviri chii zvine sense because nzvimbo yacho inonetsa ine jeje ndobva tangoti ndinoitoudza moyo ingoita sei ingomutumira mari moyo akati asiri kutumira mari because ngaatanga adhirila topa mari akati manje the thing is handina zvekutenga material mari saka kuti ndite basa ndatomiswa naizvozvo munoona saka iye patakasvira mari ndipapa pekuti takatumira another money musi wa2 May takunokapo musi wa2 May ya 2016 ndopatakatumira mari saka maybe akabva aona kuti these people are diasporans havasitombori zvavo muno mari yavo yaneworld remit iri kutaura kuti Australia kubva ipapo asi haana kuratidza zvake kuti haasi saka makamutumira mari pamakatumira neworld remit makatumira mari world remit takatumira again 2,500 US saka yakanga iri Australian dollar saka all in all makamupa 5,000 yes all in all yaita 5,000 because kana iri kunoko kana ari ma-Australian dollar is lower than US okay sure yakawandisa mari kumbopa munhu 5,000 US dollars yakawandisa sisime
kuite tamupa yese mari aibata manje 5,000 abata 5,000 US dollar akungojamba jamba ndozoenda kusaiti toka zvakazodai ndomufonera konaiva Dickson tiri kuda kumuvha mombe kuti mombe dziende that side but hatingaende kusina mvura aiwa ndiri kuenda mangwani next week ndiri kuenda kwaHarare kusvikira tazoona manje namoyo kuti uku kujamba uku kauku hakusisiri iko moyo akati no wewe uchigadzirira uende kuZimbabwe zvakanaka usvika dodi ndatenga tiketi rangu 2,500 ndiri kufambira nyaya yaDickson kuZimbabwe noti papachodarika time kwatova ma6 months kana 8 months ndopandakazoenda takutonosvika kuna November vamubata Dickson zvataita asi uya wandakapa mari ini ndekwandabva ndaenda unoripota kumapurisa so asi munhu wandakapa mari aripo taenda kune mukadzi watakapiwa mari Dickson munomuziva zvechokwadi Dickson ndomuziva makatora mari yamaimo zvishuwa mari vakandipa 2,500 handei zvavamutora taenda naye kukembi mai vai vanzi hatikuvhurirei kusvika Dickson auya mai vai vakufonera Dickson naiva Dickson ndine chirwere cheshuga ndingarara mumaseo handiiti zvakanaka vaDickson handina mhosva yandakapara uyai achingojamba ndizori pakati ndiri kuuya takamira ma3-4 hours kumapurisa ndipo akazouya manje auya mai vai vaibvabasoregera vasvika ndine shuga ndiregerei ndiende ndinomwa mapiritsi ndobva vavaregera mai vai ndobva vaenda Dickson bva vatomuvharira bva atobviswa bhutsu svika ndikara papo agara pasi handisi kutaura anything ndoda kufonera loya rangu loya rake ndobva rauya riri Bulawayo rinonzi Changirai baba ivava vakandirwadzisa zvisingatomboite vauya vaChangirai vaya tapinda kumapurisa kwatataenda kusaiti kuya vanzi taurai nyaya yenyu zvakadai zvakamira zvakadai aizveshuwa iclient yangu amai moyo sori zvenyu shuwa kukanganisika asi handei kuofisi kwedu tinotaurirana ndakafunga kuti sekuita loya pamwe Dickson uyu munhu musvinu mapurisa avo akati patouya loya isusu hatichabvumidzwawo nemutemo vhele tibate munhu anotonzi ariliswe ndomutemo wacho right zvakanaka ariliswa Dickson taenda kuofisi achisvika kuofisi kuya akasaina imomo mumapurisa haana kusainira uko akanzi nemapurisa iwe chisaina apa kuti iri uri kunorikomesa rini akati vatonyora date akandipa just a week from ipapo only a week ndobva anyora kuti musi wa17 wati ndiri kuenda unokomesa bhoo une chokwadi ndine shuwa bva atonzisaina apa mbva asaina mvaisa signature zvakanaka usvika dodai ndiDickson zvidzai uyo adaro tabva paya ndobva taenda kumaloya uya loya ataura naye Changirai izvi hazvizoite kuti muitire vanhu zvinhu zvakadai ona wakapiwa mari chechecheche akati sekutaurana kwataita zvishuwa musiwo ndiri kunokomesa bhoo zvakanaka usvika dodai ndikati inini ndichatobva kuno makuseni ndotokwira ndotoenda ikoko ndoda kuti ndikuwanei matosvika iko zvikanzi hamunowana tiriko zvakadaka kusvika dodaro deti rasvika but kuti nditende munhu yasvikuya kuti ndimutende handizivi kuti kudini ndazama kufona ingachapinda foni iya kuda kutozama kuti kunzwe kuti masvika here ichapinda kwakufonerawo maneiba angu endai pakati pamba munoona kuti pane rori dziripo here dzinochera mvura vanhu vaenda paya nguzuva zvekumamisha zvikanzi hakuna chinhu chiriko hakuna mota yakauya zvikanzikana fonera Dickson ungachamubata ndozvaanoita kuti akana matongotaurira akatanga kudai haachadairi foni ndoudza murume wangu ndichingotaura naye kuno ndozvavapo asi kubatika ndikati asi kubatika ndagara sisimeli ndakadzimara ndikadzoka ndisina kuona Dickson kumba kwake hapana munhu akagona kutarisa
hapana munhu akagona kutaridza kumba kwaanogara. haagare mubulawayo. Okay, iye anobva kwachifu. alright. akatizondiudza kuti anobva kwachifu manje ndisekretary wacho uyu ndiye aiziva kuti anobva kwachifu, but izvozvo zvokungoti munhu anenge angosvika mubulawayo achiita basa rake mangozivana ungokudzwa kuti ndobva kuchifu but not kuziva kuti kupi. handi maona. ndadzimara ndadzoka tingotaura pamawhatsapp, ndinoenda kunochera, don't worry, kuzodai ndinoenda kunochera. Ndikadzokera futi sisimeli kuZimbabwe kechi2 ako yavachi ndambobhadhara 2500 ndege, ndapinda ndabhadhara another 2.5 yava 5000 again. kunoti Dickson ungamuwana. kudodini natsvangirai uya akati ini zvaDickson ndoda kutozvigeza maoko, Dickson itsotsi. ndakati itsotsi sei? imimi ndimi makauya kuzomburitsa kauku mukati client yenyu, saka munogoti itsotsi sei? zvikanzi Dickson ndikamuti hauyi kuti titaurirane, saka inini ndanetsa nezvaDickson. zvapera papa kuti ndikadzika ipapo handinakana kumuona achingodhamba hanzi achatombozi. pane comment iripo panapa kana mapedza pane comment iripo panapa, enderai mberi. Because mari yenyu yapinda mari yenyu yava 10,000 US dollars ndio mayapinda right now, ndicalculate 10,000 US kuti 10,060 plus $60 yesurveillance ya 10,060 US dollars enderai mberi. ungamubata Dickson ndauya kuno tiri kutaurirana pamafoni. aiwa ndinoenda mai moyo, ndinodrila, don't worry, kuzodini, mastori hopo pano. Alright Dickson, kana usingakwanise kudrila zvedu mari yedu, kana ndinodrila zvikazodai kana kumubata Dickson. Ragore rechituka iri rapera iri 2 years dzadonha hakuna kana chaitwa tikati zvichiri eli. akatidzokera futi kuZimbabwe. Pandadzokera kuZimbabwe nyaya yake ndabhadhara another 2,500 ticket again. zvikanzi nyaya yake yakuda makotsi, haichadiwi kumapurisa. because munofanira kuti mukangouripota kukoti anofanira kuchibatirwa something, asi ino zvinobatwa nekoti. ndaenda kuya kukoti kuya ndaripota sisimeli nyaya dzacho mungoziva zvinhu zvekuafrica zvinotora time. apa kunoku ndine vana ndimunoona mwana wangu yanga achitori saka ndandotomusiya because moziva kuti ukangosita 2 years wakubhadhara full ticket ndege takuavoida kuti uyu asasabhadhari indibhadhari ine kuti inenge ya5,000 saka takuzama kuti mwana kunoku ndienda kuchisa pressure vamwe vana vari kuenda kuchikoro kuti tisarai muchitarisa futi mwana. ini ndonoita another month papo uri kufambiswa uyai mangwana kumakoti kuya udzoka musi wakati nguva iri kudini, madhezi ari kupera. apa haisisiri 10,000 hold on caller, haisisiri 10,000 kapa guys, haisisiri 10,000 yava 10,500 15,000 andi 2.5 kudzoka kuAfrica. aiwa ndenda tinga return ticket return 2.5 saka yava 12,500 US. yes. hey ndafambira zvemakoti zviya sisimeli, ndafambira zvemakoti paunenge wakuda kuti pamwe vakuda kuti usvike padhuze madhays awakatenga tiketi akwana wakufanira uchidzoka mwana ufuti kunoko hazvichaita kuti urambe uchiremedza vana vekuchikoro nenyaya yemwana. wasiya zvinhu zviya zvawakudzoka futi kumashure. Dickson ngoti ini ndinonodrila ndo yanga ingori nyaya yake. Ndinonodrila ndopata ni murume wangu kuti pamoyo kapa apa ndisu vanhu tatodyiwa mari pachena takasvinura kudai. Zvandairamba
azviya dai kwanga kuri kwaBravo ine kambani ndairarama Bravo ndaitora magumbeza kuti nhasi handiendi ndorara muno ndinoapa Dickson ndomuwanepi kana mishini yake anoti akuiona ndaenda kucholocho ndanotsvaka achingonzvenga mapurisa vamwe vachitifeya kuti ari kwakati mboendai kwakati haumuoni vamwe vanhu ndo vakazotozouyawo kuna sekretary uya vachichema vandakanzwa E3 takabhadhara so ari kungotsvedza saka kucholocho zvaaita ndivanhu vekumamisha sometimes vanenge vasina keshi aidrila nemombe wotora mombe dziya wotengesa paanotengesa mombe dziya dzaurova pasi wotiza wombotomboenda kana kuti mota idzi dzaidisa idzi ndofunga aihaya kune vamwe iye handifungi kuti ane mota idzi ndofunga aihayawo kwaanenge aona kuti uku aita ulaki odriliro saka ndofunga kwedu kwakaona kuti kune basa uku mapaipi ari kudiwa ayaya kuti azobata 1000 meters those pipe 1 rinenge riri 6 meters kuti abate 130 meters ona kuti uku kune basa uku gore rimwe raita sei radona 3 years ndopandaka 3 years dzadona gore rechi4 moyo apa sisina plan shamwari taakuda mvura taakuda kuti tivake tichinje mombe ndogore randakabva ndachiti ndiende ndichinobatanidza manje ndizame kubatanidza zvese kuti ndichimutsvaga ndichiona kuti ndoita sei plot imwe anadza chi 2500 yadona ndopaenda kuya ndamutsvaga ndadzokera futi kuya kukoti kuya manje address tinomuwana papi because vanotumira message of court hatina address zvadhileya futi ndotsvaga yeadhiresi uyu anongoziva kuti anobva kuchifu but kupi kwacho hatina adhiresi mbotsvagwa anombogara kwanhengi ndofunga uku kwaunenge kwava kumamheno kuti kwairentewa here kana kuti kumwewo kumasmall house hakuna anoziva ndazoti mari yatanga tasevhawo manje ndobva ndaenda kwaBravo ndikasvika kuna Bravo kuda kuchererwa bhoo rangu so titori mota yatitori nayo iri kudrila mutown after that inenge isisiri busy iri kudrila only 60 meters bhoo havambotori time zvekutoti manheru anayo inotodini mota inotonge yavapo ini ndikati mwari wangu ndobva ndabhadhara ende yaitova chipa Bravo akatonditi 4200 US ndatobhadhara keshi ndatopiwa mareceipt ndikati kune vanhu veBravo inini zvandiri kuita ndezvekuti ndakutodzokera kumba ndonotora bhegi rangu ndisati ndakupai mari ndoda kuyazorara pano ndoda kuyazogarira mota pano ndichibhadhara mari yangu muchiripo mareceipt ndakamirira mota zvikanzi mota iripo maimoyo don't worry ndaenda ndatora kabhegi ndadzoka ndagarira ndikati ndikuenda nemota dzenyu pano tamira kaya zvishuwawo mota dzabva kunodrila kuya vakashayiwawo mvura saka vanozononoka ndobva vauya mota bva vatofonerwa vakaudzonza muri kutoenda kucholocho hazvisinei ndobva takwira mota dzimeri takarara tichifamba kuvaka ndanga ndavaka only kitchen because tanga tisina mvura saka ndakavaka kitchen only that ground kitchen tasvika paya vanhu vechirume havanetsi bva varara mumota mavo indobva ndanorara mukitchen mangu mangwana na 5 o'clock pakudiwa another sevhaya futi uya vakati apakasaviwa kudhara panonetsa taakuda panyowani sevhaya uya tamukira achibva auyawo mangwana makusensense sevhaya auya atenderera futi ndobva ati mvura iri papa sisimeri hawo zvakatawo zvikadodaro ivo vatotangawo basa ravo vanhu vaya kuma5 kuchinoti kuma10-11 sisimeri mvura vatoibata vabata mvura kudaro vatotanga kutoisa mapaipi avo iwaya vachidzikisa kunotodai mvura zvatova right vatopedza takutogadzira tatodzokera kuti kuBulawayo takarara tatova kuBulawayo mota dzacho dzine dziri imwe 1 inotonza compressor then imwe inenge iri iya inodrila hombe iya inenge ine mapaipi saka indakabva ndakwidzwa yacho ine compressor iya taenda tikavanondisiyawo kumba kwangu ndaudzawo mumwe wangu ndafara zvaita at least Dickson tichimutsvaga ndingamuwana Dickson pano Dickson foni wabloka uchamuoni
kudosa mafoni ino akangwa kuti ndiwe adairi ukazama neimwe nhambo yemwe munhu anodai takamuzama naye vadhikisoni we naye vati rechi5 ngende rechi4 ngapinda 2000 last year 2019 ndakatomuendera 2019 kunomutsvaga kana kumuwana kudoenda asi mai vange vatenda zvangu vaiva helpu vachindidetsera kuti vanzwewo kuti ari kusaiti kupi akatonzi zvino manje akabuda mubulawayo ava kubhinga bhinga tikati tinobhinga ndonanga ndinobvunza pani tonga handizivi ndinoranorara pamusha pani kubhinga ndonorara pamusha pani kubhinga vanhu vanenge vane makauchi atova different nandizvinzwisisi zvematonga ndonosvika ndichiti kudini dai kwakuri kutswa munosvinzwisisana malanguage handi zviri nani zvino malanguage hatinzwisisani kamwe saidi raari kucherera racho muwainda riri rongo harisiriro kana kumuona dhikisoni kusvika nhasi chazoita kuti ini ndiuye pashow sisimbili ndiri munhu anoteerera mashow handina show inondidarika each and every show ndiye nditori panapa murume wangu achitoseka anenge akagara zvake kuzvinza iwe nenyaya dzako idzi ndikati nyaya idzi dzinodetsera mufunge vamoyo baba vekucanada vakakona nembavha yekubirwa mota iyi ndo yakandiinspire ndakachema ndaisanwa mapiritsi ebp asi zvizayo akandinwisa mapiritsi ebp nemari yangu ndakachema sendi pandakanzwa baba vekucanada vachisanangura nyaya yavo ndakarwadziwa ndakachema ndikafunga kuti this is Dickson tikati ndidikson uyu mbavha uyu ava vanhu ava vakafanana handinambopira zvakauya mupfungwa dzangu kuti Dickson tichamuexposa kana kuti kuita sei but pandakanzwa ivava vachitaura ndopandakaona kuti aiwa zvinhu izvo zvinodetsera izvo zvinotodetsera munhu ngaexposwe inini chero akasandipa mari yangu sisinei but pane vamwe vari kunoku kuti America, South Africa kupi kumaicoplaces vachatuma hama edu wetsvagai munhu anochitoaaonotsangana nazvidzai osangana nazvidzai zvidzai wotora mari yevanhu and handizi one munhu kuchema and chiri kuitika chino ndechekuti the thing is vanhu ava maybe vari kumaremote areas because anochera maremote saka maybe havana access yeinternet but chiri kuchema naditosismeli takawanda asi chandinoziva ndechisodzi chaiyo haiendi mahara time dzamunomuka na12 prayers I always wake up ndichinamata kuti mwari mari yangu yakatona Dickson inokumbira kuti chese chaachabata nemari yangu hachishandi chaakatenga nemari yangu mari chinhu chese chaakatenga hachishandi mari inorwadza I mother of 4 just imagine ndiri kushandira vana vangu kunoku zvinhu zviri very expensive vana vangu vari kumayunivhesity neniwo ndiri kustrugula kuti ndisave mani ndiwanewo chimwe chinhu chekuviri cheupenyu hwangu then Dickson ongotora just 5,000 like that then oend just like that I can understand marashi akawandisa akamusendera message nezuro uya haana kudaira nhasi ndobva azoti iwewe ndidairi sei usiri kundidaira saka mai vaya sekretari vaya vandifonera sisimeni vakati mai moyo ndataura naDickson ndamuudza kuti uri kuita zvinhu zvakaipa uri kuita zvinhu zvakaipa mai vaya vari kurwadziwa vari kugunun'una nemari yavo chese chavo chabata pane mari yamai vaya mai vaya vari kurwadziwa ndopapindura message paya pandakasendera yakuti hai wati but nguva yese asingambopindure vamoyo ende akunyeka kuti hanzi handivazivi ini filimu yake ndakaiwanepi nezuro makamunzwa paya kuti tanzi handivazivi vanhu ivavo mai veipo wani handivazivi vanhu ivavo ngakupei proof takumba proof akuti kwanza ndezvavo itai zvamunoda tosangana ikoko ini yezvo okay ndiyo nyaya yangu vanhu vamwe mari ndikumbira kuti ndibatsirewo kuti munhu akadai
unomubata sei munhu akadai anorwadzisa kudai? I think zviripo ka pandakatanga kutaura naye paaiti foni yangu yakafa payaka akazoziva kuti ini handisi client yake akanga afara because pane message yakandisendera achiti kwanzi makadiko murungu saka anga achifunga kuti murungu adi auya handiti maona. So I think zvinoda kuti zviti kana muenda kuZimbabwe mimika tiudzeiwo nguva iripo totsvaka munhu ari kubulawayo handiti maona anomutrepa anomufonera handiti maona achiti ndine imwe nhamba ndoda kudi kuti tiinde munondisira bhoho mvura yakatobatwa handiti maona ndoda kuti munisire 100 tinoona kusite then paanenge asvika akachienda kumunhu yaya imwe munenge makatomira muripo ipapo handiti maona then mototora kana makiye emota chaiwo handiti maona kana kutongomira nemapurisa ipapo mubva matongobata munhu ipapo because hapana chiripo oro else pane komenda ndakapinda panapa pane musikana ari panapa taura kuti ndipei mari yedrinki ndikutaridze kwai ndipei mari nditengerei drinki ndikupei madirections chabwino vanomugadzira ni $10 US. Saka zviri kwamuri manje kuti imimi modi kwai kune kwe$10 US kunonzi kwachabwino kunogadzikwa vanhu mago to send aiwaya animaona go back to send kuti adzoke nemari yenyu here ina handizivi animaona then vamwe vari kuti tipeiwo nhamba yake regai tikupei nhamba yake mirai tione batai makadaro ndikupei nhamba yake mirai ndikupei nhamba ya hati ndo iri pamota idzi right nhamba dzake 00773 0773 621 255 zvidzai iyo namba yake ndaisapo guys namba ndakupina I'm pinning the number issue ndiyo namba yazvidzai issue ndo namba yake guys in case of mafunga kunodhilikwa manhingikiri madzimai mabhola musabate munhu anonzi zvidzai Dickson musatomboindako indai kune vamwe vanhu vanoita zvenhingikiri hanzi ndabva kupeji kwake ane peji ndabva kupeji kwake uya nda kunotumirwa hanzi ane peji rake saka guys I think zvatogona kuita right now ka hanzi ane peji guys endei kupeji kwake zvidzai Dickson handei kupeji kwake because mapurisa anenge achitozana nawo mashurugwai haana zvaanongonobhadhira mari hapana zvaanoita anomaona handizivi handifungi kuti ari kunyepa evidence hawo handifungi kuti ari kunyepa anenge kutorevesa hanzi ko chimira chinzwe ko kana ari pano Dickson wacho achitozvinzwa wake chirakazvinzwa takungoinda kwachabwino chirakazvinzwa kari pano Dickson kwachabwino ndokotongoinda Dickson kana uri pano kwachabwino kwakakumirira tikuinda kwachabwino ndokotoinda kuti iwewe manje uchiindawo kumwedzi zvinoita vakadzi manje sitakuinda kwachabwino isatipindi kwamwasha takuinda kwachabwino wakanawo panapa wakamboona murume yawo kuinda mino ndivabhandara ndikupi kwakainda kwaTildok akanga agadzigwa ndokotoda kutokuindira iwewo Dickson iwe saka kana wakatarisa ako good for you because watozvionera hatina kuita makuwa watozvionera kuti takuita plan B kwachabwino ndokotoinda hameno kuti kunoitei hameno kuti kunorambiwa kuti kunoitei hameno ikoko asi tongoda kuti achingopengawo zvinzana nemari zvokuti kunoitwa iye kwachabwino satinei nazvo tongozonoona taveko kuti ndezvipi zvingamuita kuti aite zviri right zvinoenderana ne$12,500 US ishi hanimani asi right now zviripo hatimboendai kupeji kwake handei kupeji kwake timbonoita noise kupeji kwake because mari yakawandisa guys 12,500 imari yekutika imari yakawanda imari yakawanda yekuti chero munhu angadi akatenga kana kastendi kakadikidiki kana akatovaka kana imari yakawanda mari handimaona yekuti kungopa muzvidzai uyu Dickson oinda hake saka guys yendei kwaDickson zvidzai timbonoita mushandira pamwe ikoko maimoyo munoziva here peji rinonzi V11 V11 kana kuti regai ndigopa maadmin eko tione kuti mungomufambaidza fafaidza kumapeji uko regai ndichipa maadmin eko ekuma V11 ndo
ndoinda ikoko zvakare handitika alright ishuwa here naiwe ndini chirandu mamwe chuiwe ndini chirandu mamwe uzere majokes uzere kungotaura saka tiasi tinenge chirevesa kana tinenge uchiti kudi ishuwa here wakamboinda here ishuwa here kwai kwachabwino ndokwatotoda ikokuku kwanzi kwachabwino kune munhu akaenda kwatambura nembiya yefodya yakapiwa yapedza vana saka ndokunotoita kuti tindire Dickson in case kana ari pano ndokunotoita kwaDickson ikoko ikoko kwachabwino ndokunotoita kana kune vanhu vanotonzwa ndokunotoita ikoko sadhiso kana uripo uku ndokwati tokuwana kokuinda tisadhiso vanhu vanofamba asi takuchitanga kufambawo manje takuindawo iko zvino takuchindawo manje ikoko takuchinda haiwa kani guys chiko nemi madiaries changamu inodiwa evidence chatiza changamu inodiwa chimbosiyai chete zvakadaro isisi tinoziva tiri kuita chimbosiyai yakadaro Dickson saka kana wakatarisa panapa handika uri kuona Dickson isi toinda kwachabwino kuya ndokotoinda kwachabwino ndokotoinda handitika saka usauzvotibvunza kuti zvafamba sei tutunguinda kwani hai wakani nai Janet Zambezi kichiko tipei tai changamu madiaries chiko nai chiko madiaries changamu kana munhu ari pano ngazvinzwire kwati kuda kuinda chete chiko itii changamu kai chiko onemi ini handichaziviwo kana tichida kupa signal kumadiaries asingabati signal nai chirandu moyo signal hausi kuiona signal hausi kuiona signal hausi kuona signal hausi kuiona kuti tikuisa signal panapa tikuisa signal pano imi muri kungomhanya chete kumberi musamhanye kupabvisa munhu ngangonosotwa period pamwe aripo panapa chete ngachingozati kwachabwino ndokototoinda takuinda kwachabwino kana kungonorombawo kuzve basa rei changamu inongodiwawo so ne changamu inongodiwa uyo anonzi ndini chirandu mamoyo ndau ndichambokubhloka tokudzosa kana tapedza pano wakutokanganisa dhiri redu mepi dzedu pano wakutokanganisa tiri kuita panapa wakutokanganisa ndosakatarisa kuti munhu pamwe anenge ari pano changamu signal tikutaupai signal imi muri busy chiko 19 signal bata metsi ini ndati guys kwachabwino ndokunotoita kwe$10 $10 ndokwatiri kutoda hande ikoko madza maimoyo ini ndochinda ini ndochinokutambirai front ini ndiri kuno kuafrica ini ndochinokutambirai front kwachabwino ini muri kwamuri koko kwai $10 chete ini ndochinda kuti tochingopedza nemunhu kana achingopengawo ungopengawo in case kana vazvidzai muri pana pamakateerera isu hatakutodzokera hatichadzokeri kumasure unless muri kuti mabata munhu wenyu anditika kana mabata munhu wenyu wamatorera mari mobvisawo at least bvisai kana 5,000 zvayo mutautaurana nemunhu wenyu because isatidzokeri kumasure isi pana mari zvatakafambira panapa totongoita zviripo totongotamba iri kurira ndoya tikutongoita kwachabwino ndoko totoinda kuri kupengeswawo mugurupu wawe mbiya ini mbiya yacho mama ndinobva ndakapiwa wangu maimoyo wakoma ndichauya nembiya yacho inini ndozoona kuti ndokusvisai sei kuaustralia mbiyai nemubepa imo tovharira imomo handimona tongozona zvinoitika pamberi apo kuti chii handimona ndozvatingangoita zvorwadza iwa iyi handeinayo iyi hai sisi handeinayo iyi hatisi kumira aiwa iyi hatisi kumira kwachabwino ndizvo asi tichipedza edu panapa tichamboinda kuchambonoisa kuma-V11 tichimirira tinde kwachabwino tichingopedza panapa nobva tatobata vachabwino vacho vaivai because ndo vekuuraya munhu uya vekuuraya mhuri iyaya vachabwino vaivai ndo vekuuraya mhuri iyai havachabwino saka mhuri yakazoinda it was too late mhuri yopera vozoinda kunobhadhara kunoripa mhuri dzapera hanimaona saka isati tisingadi izvozvo but munhu watimanikidza iye Dickson zvidzai watimanikidza saka isi takutongoita zviripo takutongotamba iripo ndoya takutongoita zvimwe zvingatinetsa izvi tongozozvona zvarepo aiwa iye atori pano zvake chandoziva izi hiye because handiti nezuro patakataura paya
naye paya akanditi kwanzi ndipe izi mazita enyu munowanikwa kupi ndakamupa kalink yepano papeji hani ndakamupa saka ndati uripo zvake pano Dickson ari kuzviziva nokuti akuzati kuri aitwa kunoitwa live zvikanzi ngavainde vanoita ngavauye vaite live yacho handiti ndizvo zvaakataura ehe ndo zvaakataura Dickson nezuro akadaro kana kuti ngatimboitai aripo panapa imbomufonerai mundikonekti apa zvinoita timbohwa kuda nhasi achikuda chinja mai because uripo pano manje problem kana atodai manamba angu achatombadairi ndoda dambudziko racho ngatingozamai timbohwa pamwe iko zvino anenge akuda kutaura pamwe anenge akuda kungounzawo something siya something pamwe anenge akuda kusiya something regai tingomuzama ndaindizame to alright yeah, try it on. Aripo pana hanzi kwatena comments atena off pa commenting up. Aripo hake pana munoti apa nokuti nezuro akani ndakamupa link yepano anayo ndakamupa link aripo pano Dickson but va Dickson mungangoita zvenyu fani kana muri pana pamakatasaura kudika mungangoita zvenyu fani kana kudika mari yakawanda zvokuti ini kana ndiri ava mai moyo ka inda kuda kuti ndichingotora gap ravo mai moyo mungo make sure mari transport munongo ndikava ini ndochifamba because pana pamona titabatsira vanhu vakawanda because zvonetsa izvi zvonetsa zvonetsa nokuti munhu hangangotori mari takazama kurizina naye nezuro zvakanaka takazama kuti kurizina naye nezuro zvakanaka tikati akuti akaramba mushemushe paya 0773 yeah izame itona iri kupinda endei hello wa Dickson maswera seiko hello wa Dickson zvidzai maswera seiko ndaswera aiwa ndina mai moyo panapa saiki saka mati munotaka kubhadhara imwe mari rini ndina mai moyo pano manga uchida kuziva kuti mati imwe mari munotanga kubhadhara rini kana kuti muchaita sei panyaya yemari paya because tanzwa kuti muri kubhinga iko zvinezvi tanzwa kuti muri kuoparita muchinda kubhinga wakata aya si namba dzenyanga adziona but ambodzidavira adziona wani
amene pari kuchange pari kudrive ndafunga pava kuda inetwork ndozvandafungawo because ambokudavira yaona nhamba dzeiwani haisi network pari vari kuchange vari kudrive here kana kuti pari kuitwa something aiwa hapana kuipa zvatichaita nezvokuti tichangoita zvavachabwino ndozvinoita aiwa hapana hake dhondiwari guys kuvepo hake aripo kozi akakumbira linki hapano linki hapana akaikumbira ndakatomufowadhira saka izvo hazvimbonetsi isi zvotoita nezvokuti chiregai timupewo 2 days maimoyo regai timupewo 2 days handiti tikaonawo pa 2 days